Tinobudawo panze ko zuva rinopedzisira rikapera katisina mumboriwo kuti zviri kupisa kana kudii. Hama dzangu, kumadzimai kana kuhama dziri kushanda pamakambani kana kuhama dziri mumapato adziri maorganization kana munga pazvichii muzvirongwa zvadziri, nhasi tangoti tibatsirane because April yanotopera tisina kutombotaurawo. Anotopera April tisina kumbotaurawo, tachingori mukuchema, hama dzichingotisiya dzichingodai tingodai. Saka tofanira kumbotaurawo, mombotinzwawo patichitaurawo, momboteerera. Makomende enyu tatomajaira, ndo zvaanenge ari. Saka toda kuti tingotaura zvekuenderana nemakomenzi enyu. Hama yangu, da kugara ndangokuonesa, ungava uri ku-UK, ungava uri kupi, usabvuma kuitiswa nera kana kuitiswa ladha nemumwe munhu. Usaitiswa ladha pakambani. Chero kumadzimai enyu kana ungava varume wenyu, meseji ngaisvike, svitsai meseji iyi kuvanhu vese. Usaita nera kuti iwo ndiwo unokwirwa iwewe kuti munhu aende pamusoro. Aende pamusoro munhu iyeyeka, usafungidzira kuti achakumbokuona. Kune mamwe madzimai anenge achifamba achizvitaura kuti hai ndikaenda kubasa ndendakapenga, wane vana vaviri nemurume. Chero anga 1 kana 2 kana 3 kana 4. Wana vana 4 iwo nemurume wakuti hai ndotoenda kubasa inini. Watobvuma kuita nera. Munhu yanga asina vana pawakamusiya. Chero ukatoda kushayana zvinhu chero ungaita sei but nera watoita nera. Because munhu iyeye achievement yaida kuita yekuroora time iyoyo akatoroora akatonzi right, atone mukadzi. Ende kuenda kwauri kuita azisi kureva kuti achashaya mumwe mukadzi kana kuti achashaya mumwe murume. Anotowana mumwe mukadzi, anotowana mumwe murume. Zvakafanana kuti hai inini ndakuda kusiya basa pandandishanda, vanhu vacho havasi kubhadhara, havasi kudai so, hai ndoda kutosiya basa iro ndotodai so ndonoshanda hangu kwaningi. Siya, handisi kuramba ini. But watoita nera. Pawakatoshanda ipapo apo wakatoachivhisa umwe wanhu, pawanga wasina kutosvika ndiwo wakatoasvitsa ipapo. Saka iwe uchitaura kuti hawasiya, unenge watosiya utoenda panext ka. Iwo zvakwauri kuti uchanotraya zvimwe here zvichiramba kana kuti zvichanoita zvauroda kuita sei zvauda kunoita. Ende 2 izvezvi chero ukasiya murume waunayo kana kugara pamba chinotera kuroorwa futi. Right, waroorwa chiziva kuti vanhu vanenge vachingotaura kuti wakanga wakamboroorwa nakachongwe. Chero ukata sei chero kadii but vanhu vanenge vachitoziva kuti aiwa anga chimbori mai kachongwe uyu munhu, tomuziva uyu. Anga chimbori mai kachongwe uyu. Chero ukaita sei chero kada kuzama kudii vanhu vanotoziva kuti wakamboshanda kana ningi. Waimboshanda uko. Ndosaka wachivhunza kuti experience paipe chero anga madriver chanofunga kuti wakamboshanda kupi? Kuti ndakamboshanda kwaChawasarira, ndakamboshanda kwadzine mhuru, ndakamboshanda kwakati. Right, votoziva kuti munhu uyu ukaona wataura makambani 3 vakutoziva kuti haushandiki newe. Ndaiyo ndakamboshanda kubva gore rakati kusvika gore rakati ndachimboshanda kwadzine mhuru ndokwandachingori. Ndo this time yekuti ukatasaka kuti kumabhendi chako kuna vamwe vanhu vatogara mumabhendi imo zvokutoti aiwa ndewemo. Chero nhamo ikauya chero nhamo ikata sei anenge achingorimo mubhendi imomo. Hatisi kuti isusu shingirira kana zvinhu zvisingaita azviite, hatisi kuti shingirira but ndikuti usaitisa ladha umwe munhu wokuti unoita nera iwe wokuti unoda kuita umwe munhu nera. Watisa umwe munhu nera iwe rokuti munhu angowana kuenda phase 2. Iwo wakabva naye phase 1 yese, phase 2, phase 3 muri mese, phase 4 wobva wamusiya kauti iye ubva akusiya. Chiona kuti kwauri kumusiya uchienda uri kunokwanisa here kuti uachieve zvese zvaakaita newe kubva paphase 1 kusvikira paphase 5 pamaa. Andikuona bo zviripo zvimwe zvokuti unokwanisa kuenda uchifungidzira kuti unoita zvisvinu iwe chitonoluza zvisvinu zvacho, uzviluza zvisvinu nezviri zvisvinu. Andikuona. Saka zvinhu zvanoda kuti mese tibatsirane tigare takatoziva ipapo kuziva kuti zviripo zvimwe zvatogona kuzvifurira kuti aiwa tiri kutoita zvinhu zvakapenga izvo uri kutozviitisa ladha iwowo. Andikuona. Kuna vamwe vanhu vokutoti anokutora ubva kuZimbabwe woenda kuSouth Africa, wasvika South Africa kuya wotoshanda wotoita sei. Umwe munhu anogona kukumbira chama ndokumbira murume wangu ndotokuda chindiita ndiuye ikoko kuSouth Africa. Watoitwa nera nemunhu.
wakwidza munhu kuya South Africa South Africa ukudzimira phone boss anenge ane munhu wake arutaura naye kunza aiwa uya kuno baby chichi iwe unosvika kuya dai so andikuona hatisi kuti musatora vanhu venyu kana vanhu vakatoda kuti muyeso gawi but kuti isusu zvakafana kana ma political parties kuna vamwe vanhu vanenge vatosiya iyi vachitoti ndikaenda apa ndinodai so ndobva pane iyi ndonosvika pane iyi ndodai so ndikabva pane iyi ndikadai so ndodai so pane iyi but the end of the end urungoita nera uya uri kusiya akabata chimutika arongosara achitobaya arikutoenda mberi iwo hausina chaunoita pauruzama kuti ndikanopinda kuna nhingi ndikanotanga kudai so zvichanodai so kudhara kuya kuna vamwe vanhu vakatobatsirwa nestudio 7 vakatoachiva zvinhu zvakawanda bozi vaitoti akatotaura kustudio 7 ka zvaibva zvototeererwa saka kuna vamwe vakatongopedzera vatosiyiwa nestudio 7 yacho vasina pavasvika kana kusina kwavaenda kwete vamwe vanhu vakabatsirwa nemachechi ese amuri kuona ari muHarare kwenyu vana Makandiwa vana Yadha vana Miracle Paul vana Tifred kuna vamwe vanhu vakatoachiva mukatasa vese ana baba Harare avo vainda kutonorova masongupi kwese kumachechi kuya vachitodididi andikuona taitovaona achitorina ese maartist mazhinji akatoita sei achitoita nera anditi tiri ipapo futi mukatasa pakaitwa iya yekumacha iya 31 iya anditi Dorcas Moyo yakangonyora kuti ranganai zvenyasi zvichakona mashoko iye akatomita nera rekutosvika pafortune andikuona mashoko iye anochiti just that words akatomita nera mashoko iye akatokwanisa kutoclimba ladder akatoita sei akatonosvika paaifanira kundosvika vese vana Nyati family amukuona Nyati family vakadidi havo atori Mpinga atori mabhosi andikuona iyezo tikaachiva kuti zvavakaachiva pavakaita nera nemashoko avakaita kana nemavhidhiyo avaita vakakwanisa kutosvika pavasvika zvokuti izviso yunza peji razodai zvazodaika dai vanga vasina kusvika ipapo ka dai tisina kana basa naro peji racho dai tisingatombobvunzi kuti nderei peji chii ichocho chinoitwa nezvei saka itwa nera inera ravakatoita iroro rakatovayambutsa saka zvinhu tu unofanira kuita nera usaitwa nera nechimwe chinhu andikuona usaitwa nera sezvakaitwa mukoma wedu akatsikwa nemota South Africa zvinhu zvinorwadza kuti unoitisa umwe munhu nera rekuti ungopinza munhu mujeri mazuva kune maloya kune chichi anongopinda mujeri wotaura tsvaka maloya yake obuda so zvinhu zvinotirwadza ndomina matete tichikumbirai kuti aiwa muchipatara mujeri nemuguva zvinhu izvo zvingazitambire kure nemunhu usaitwa nera rekupinzwa muchipatara kana nera rekupinzwa muguva kana nera rekupinzwa mujeri no tambirai kure neizvozvo vanhu vakawanda vanonyatsa kutoziva kuti uyu akatotanga achitori apa kuna vamwe makambani akatotanga nemakombi mukabvunza makambani mazhinji vakatotanga vatori makombi vachitoita zvimakombi vachimanya nemakombi vachidididi iko zvino vatori mabhazi vatori machi vamwe vakatanga nemadhiraivha emakombi vatoriwa mishikashika but iko zvino vatoinda inyaya yekuti iwo uri kuramba wakadzvanya pawakanhingirina ipapo usasiya chinhu iwowo chawakatanga ka uchifungidza kuti uchichazondochidaiso pamberi apo chiva chadaiso kune vamwe vakatonge vachitomboriwo vachitoriwo pasi vanhu vachididi but iko zvino ukatarisa vamwe vacho vatori mavice president vamwe vatori mapresident vamwe vatodidii handiti but kune umwe munhu wokuti akangodaiso kuti politics dzakadhakwa handa kutosiya zodaiso imwe watoti imba yakadhakwa special imimi vakadzi imimi musafungidzira kuti mukatisiya ka tinosara tichitoenda pazero ka tinotosara tichitoenda mberi ende vanotouya vamwe iwo paunonge watouya ipapo uchitoti haiwa ndakutoenda wotodaiso wotouya totogara totanga kutoshanda tichitorima tichitoita sei tichirima tichidii after that ka iwo uchabva watoti ndada kumusiya ndoda kutomuratidza kuti ini ndomusiya ini chero ukandisiya haisi nyaya ini bhozi paunenge wabva nene paunenge wandisvitsa ka ipapo apo ndatokuita nera unenge watoita nera rangu saka shingirira chinhu chako solongo ndisina kukudzinga padhini ka hapana chekuti kana usanga kudzingwa mupolitical party uchiona kuti uri kudla uri kumwa uchita sei famba wakadaro enda kana uchida kuita zvimwe zvauda kuita kunze ita urimo mupati menyu imomo ita urimo wakadzvanya uchiona zvakamira sei bozi chiripo chimwe chinhu chokuti nhasi unobva watoti nhasi ndoda kudaiso ndikadaiso ndodaiso kudaiso kuya kubva kwaramba
what can you do? Unozodii? Kudaiso kuya kwaramba wati haiwa ndikasiya murume ndikaenda South Africa ndonoshanda kwekwe ndodzoka ndakadaiso. Unoona ku South Africa utoudza kuti tsano kunoku chinhu chiri kutobhadhara iTikTok. Iyo zveTikTok yacho hautombozviketi. Wozati amai zviya zvekutoti munoita musikana basa kunoku vanhu vakutongoshandira pachavo. Ukaona munhu hakuna munhu achapinza musikana basa. Zvinhu zvakutongoitwa ipapo ipapo. Kana usina kujaira zvinhu South Africa language usingaigoni usingadezi. Apa wasiya murume. Unenge watoita munhu nera. Iye munhu kuti uchizodzoka kuya kuzotangidza pamakatangira mese kubva 2001 ka. Munhu anenge asingachadi baba. Akudza kuti aiwa ndiwo akatosiyana kwamambo zvikatopera ukatoti aiwa wakubuda mugepu. Buda. Anotoona tone umwe. Sando zvimwe chete zvatungosimbisana kuti ini zvese zvamotaura ndatozvijaira. Tukana kana kuitana sei kuti yeye ari kusapota president, yeye ari kuzoita so ari kuda kupiwa mota nachivhayo, yeye ari kuda kuzodai. Aiwa. Kune kwatakatofamba netsoka kwamusingatozivi. Kwataingofamba. Taifamba tisina mota. Kune kwatakabva kusvikira patatu apa tisina mota. Saka hapasi pese patinotaura zvinhu kuti zvisvike kwamuri tichida zvatoda. Kune zvatotopiwa zvamusingatozivi. Nenyaya yekuramba takashingirira. Titori nehama dziri muHarare umu. Dzinotorarama muHarare, tine hama dziri kuMozambique, tine hama dziri kuSouth Africa, tine hama dziri kupi. Hazviro kuti hatina kuenda kugara kuno gogo kuno kumusha. Tikutovaka. Andikuona. Sata topedza zvedu kuvaka pati kuvaka kuri tovakwa. Handiti. Kuti munyatsoona kuti aiwa zveshuwa imba yakato kutopera ukaona takutoisa masaga apa paka kureva kuti imba yatopera. Ine matiles haisenhingirini ka. Yatopera. Imba yatopera. Kuramba takashingirira. Dai tiri vamwe dai takatosiya. Takatoti hatichadi zvemuno mugokwe muno. Ukaona uchitovakawo imba musenda mugokwe senda. Tonzi watovaka imba musenda muno. Unenge wakatoshinga. Tine magepa ataitoshingirira. Chero uri pamaini usasiya maini uchiri kwanza haiwa. Zvakazodai ndozodai aiwa. Usasiya. Mbai makabata. Mbai makadzvanya makabata ipapo. Ndo maya mate chibuda tiri. Ndo patinoitira madrama edu pano. Chirwa edu madrama edu ichita sei? Kuramba takashinga muzvimadrama izomita. Zvimadrama zvaudai. Ibackup. Hatimbosiyi madrama. Chero mukanzvika zvaita sei hatimbosiyi madrama. Mwari anoira moyo takachirwa chikapisa nyika yese. Dhedhi makaberekerwa kupi chikapisa nyika yese. Handina mati kuchihure handita. Tine zvinhu zvakawanda zvatakaita zvakapinda muvanhu. Zvamotoziva kuti zveshuwa severe. Hapana. Mudzimai wako ari muzimangani. Zvese izvo zvinhu zvakapisa. Zvatotonyatso kutoziva izvi zvakatopisa. Titorovera tiri pano. Saka tisii ati inzira yedu yekutoti zviri matiri zvirambe zvichibuda. Saka ndinongotaura kuti please vana mai nana baba nevashandi nenzira dzese dzamuri musaita nera kuti unoita chinhu chibate siye kuti handambodhiraivha company ndakutoisiya haasi kubhadhara haasi kudai so gadzirisa parunda tokusabhadhara. Kana zvida maprofita nenganga tifonerei tokuudzai. Kuno kwamusinganobvisi mazikunun'unu emari kwese kwamuri kuenda muchinosvika muchinonzi uya nemari dzakati ndikutumirire nyuchi, uya nemari dzakati ndizokudai so haiwa. Kana ukaona mukadzi anetsa kana ukaona murume anetsa tifonere totaura kuti murume wangu ari kunetsa nenzira iyi toona kuti parada counseling here tokuudza uenda ku counseling. Kana toona kuti parada chiremba here tokuudza kuti uenda kuna chiremba. Wada chipatara here tokuudza kuti uenda kuchipatara. Wadokona ungasiyira murume kuti kwanzi murume akabatwa chirwere indikanzi handina saka ari kuti ari kuda zvakadaro saka ndakuda kumusiyira izvozvo. Vanokudzidzisai manzira dzekuita zvese izvozvo. Vanodziziva nzira dzekuzviita dzinoita kuti mese mufare mese muchiwirirana. Saka ndo mashoko angu ya kuti aiwa usasiya chinhu chawakabata. Chinhu chaunenge wakabata chechiramba wakadzvanya nacho. Chero murume akanzi ari kuita sei. Tarisa kuzvinhu zvamematenga nemurume wosvika pakuti ndakuda kumusiya bhosi azodai azonyenga kwakati azodai. Watoita nera. Iye watosiyira iye arusara achitobaya. Bhosi zvese zvawaiita zvezvo kana mama akatenga chinechika arusara achitozvibaya nazvo. Haisi mhosva yake. Ini ukatongondisiya ukatoti ndakutoenda handigari ndisina mukadzi izvi. Ndototsvaka umwe. Unenge watondiita nera ende wandichovha kubva pamashure pese apa kusvikira pawazondisiyira. Ndichitopinda pane umwe. Tu varume ka.
nemi waridzi wemakambani, nemi waridzi wemapati, nemi waridzi wechii. Musanyengerera kana munhu atoenda. Anodzoka akauraya munhu iyeye. Mukadzi aenda. Musateera. Ukaona mukadzi atoenda zvekutoti atomboenda atombokusiya woteera kekutanga kechitu kechi3 siya. Murudo hamusi mekuteerana. Ndakuudzai shuwa kuti mukadzi atiza aenda kumba kwakudzimira foni anosvika kwekwe anotsvagirwa basa kwakati aenda ikoko iwe uramba uchingonyengerera uchingoteera. Aiwa ndiwakutoitwa nera manjewo. Munhu iye arotoita kuita nera bosi kana asiri nerawa murudo hamusi mekunyengererana. Ndime kudanana hamusi mekunyengererana murudo. Ukaona munhu akuita nera rakuti iwo nditeere chete. Anorohwa nenhamo dzake kuSouth Africa wodzoka utaura kuti murume wangu azodaiso anorohwa nenhamo dzake paHarare. Kudaiso unoziva kuti anenge achirarama sei ikoko. Murume woti adaiso yabuda ati handichadi mukadzi ndoda kutoenda nokwamambo mukadzi okupomera mhosva dzekuti iye wakahura wakazoita. Unoziva varume pamwe pacho so vamofa kuhwira akadzi tsitsi. Nzira yakadzi tsitsi. Unonyeperera munhu kwanzi kuti mukadzi ndamuwana achihura kutuma munhu kuti nyenga mukadzi wangu da kuti uzodaiso. Musadaro so. That is bad. Unenge waitisa munhu ladha rekuti iwe uwane kusvika pauda kusvika. Wasvika paipa wakuzotanga kumuti ahura azoita sei. Musaita zvinhu zvakadaro. Ngatinzwira netsitsi. Munhu anenge akuitirawo vana, munhu akuitirawo sei. Sadaro so. Haisi nyore kuti munhu anokuitira vana baba. Munhu anokuitira zvese. Ndo zvimwe chete kuti munhu anga mira newe achikampena achita sei muchidididi muchimhanya. Wahwina wakutanga kutaura kuti kwanzi ini ndomira ndega ini. Ndini ndakapenga ndini MP ndakazodai aiwa that is bad. That is bad. Aiwa. That is bad.